ino kuti vakadzi panapa nchitara nyaya idzi vachandituka. Okay. Asi ndozvokushaya zvezve zvanditeka. Zvedukenisilezve zvanditeka. Vanhu ipo paiva ndichamusuroona kama kutopromota dzimba dzavanhu dzisara. Chingotaipe imba yakadaro ndinenge da kunamatirwa. Okay. Imba yenda kuitwa minamato. Ende ndipatinokuudza vanhu paiva kuti malokusenda ndipayanoshanda pano pakadai apa ndodachi lokusenda. Yes. Malokusenda ndipayanoshanda mukwamasparks. Saka mukadzi anakufambira sadza ba. Anenge achitoda zvese ndopaona. Saka nyaya yekuti kuchengeta mhuri wakachengeta zvakanaka aitize. Okay. Mhuri wakaibata zvakanaka inogara panzvimbo. Chiro wakatesa lokusenda ako ndisa lokusenda wakasununguka kuchiziva kuti zvese ndikuzviita. Saka pane pamupo pane chamwana wanhu udausa lokusenda iwe wacho futi mba macho hausi kutoka. Saka varume ende munoroora kudzimba. Okay. Ende munoroora vakadzi venyu. Ngoenda ngobvisawo paunobvisawo zikano handiteka. Ndisamanyira machinji munozotanga kuchema nematambudziko yekuti unoti uyu munhu uyu kana kutorwa mukadzi wacho. Right. Wagwan people and welcome back again. Panapa patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana patinobata maareas akasiyana-siyana enyaya dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Patinoinvita vanhu vaMwari kuti tikurukure nawo tibvunzise nekunzwisisa 1 2 3 zvinhu zvatinenge tisingada sei kunzwisisa. Saka like always you know kuti mutumwa masango munhu wekuti patinogara naye patinobvunza zvinhu zvinenge zvichinetsa panouya masolution anobatsira nekuchinja upenyu hwevanhu. Saka nhasi tinawo panapa kuti tinge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzikuitika mumastrits like izvezvi tine nyaya yana mai ngaa nababa ngaa. Tinokuziva kuti pangava pari papi panetsa tingaisolve sei nyaya yakaita seiyoyi. Saka muzuva nhasi ndina mutumwa masango kuti timbokurukure nawo. Mutumwa munofarani? Kumasparks toti muri sei? Uri sei upenyu? Upenyu hwakanaka. Panga pari sei kupaJoseph? Joseph takaona muchidya mari paJoseph. takadya mari zvekusvika tati profeti takadaidzwa naprofeti Passion Java. Yes. Vatiti akomana mushomboyai mumbono night of wonders marongero atiri kuita nemafambiri ainenge ichizoita kati no problem haisi danger ende tiye tizvione ende tichiona sure kuti mukomana mari anayo achiti kungodya mari yake because every day teingodya mari. Aiwa zvakakosha kugadzira muviri kunodiwa. Mafura mhepo anodiwa. Like izvo zvitutaura kuti Christmas inenge yatosvika ka. Saka kureva kuti inyi makatoenjoya Christmas yenyu kudhaya? Takaizama kuti baba chatisavhunduke zvinhu zvekudya zvekunwa zvinhu zvangozara. Mona mundarama kwana uchidya sadza nebifi chete zvinhu zvinomira zvakanaka. Ndizvo kana wakudya unofanira kuti pane kabifi pane kachikeni pane kachikeni kureva kuti upenyu unenge uchifamba zvakaita zvakanaka handiteka. Yes. Nawo iripo ngomasparks nyaya yakapfupi nemudzimai wake. Ndosaka ipapo tichitaura kuti isatiziwa yedu masides awo kuti zvinhu zvakaitika kumba kwawo. Asi tiri chingotaipe imba yakadaro ndinenge da kunamatirwa. Imba yenda kuitwa minamato. Ende ndipatinokuudza vanhu paiva kuti malokusenda ndipayanoshanda pano pakadai apa ndodachi lokusenda. Yes. Malokusenda ndipayanoshanda mukwamasparks. Because chikonzero chiripo nechoti kana munhu watoroora mudzimai wako anaye mumba. Yes, ufanira kuchengetedza musha wako. Ufanira kuchengetedza marriage yako. Saka malokusenda pa ndipayanoshanda. Saka vazhinji unozoona kuti malokusenda asi right. Atori right because anogadzira kuti zviite. Okay. Yes. But ndichiteerera ngu ngoti semunhu achangobvawo kudzika ndege zvake nyaya dzekuZimbabwe anana kusanyatsonga. Yes. But mubvunzo wangu ndewekuti ndokudaiwo ndichiona hangu maitikira ekuita zvinhu zvikuita sekuti paita dambudziko rekudhakwa. Ndopatakadaita pachiti varume ngatiwane nguva nemhuri. Okay. Yes. Because varume vazhinji vanodhakwa. Tumbo watiti anditeka wanataipa chanenge chimwe tudore tumbwa anditeka. Uenda futi kumba hauna basa raurasi rausvika uchiita kumba kwacho. Saka mukadzi haana kufambira sadza ba. Anenge achitoda zvese ndopaona. Saka nyaya yekuti kuchengeta mhuri wakachengeta zvakanaka aitize. Mhuri wakaibata zvakanaka inogara panzvimbo. Chiro wakatesa lokusenda ako ndisa lokusenda wakasununguka kuchiziva kuti zvese ndikuzviita. Saka pane pamupo pane chamwana wanhu udausa lokusenda iwe wacho futi mba macho hausi kutokambura.
saka ukona kuti hapana kwazvinhu zvichitogadzira unongoitopa utsinye kuti utsinye unongoda wakutoita saka sisi toedza kuti dai zvese zvanga zvichiwanika mumba baba vasingadhakwe vasingaite sei kuva zvinhu zvifamba zvakadasi zvakanaka plus panoramba vanhu futi panotoreka mashoko yakawanda chikonzero patoramba navanhu mwanda kuti murume wangu anga asingageze murume wangu aitoita weti magumbezi mwaito mukadzi wangu anga asingageze mukadzi wangu aitoita zvakati ende mukuvona because paramba nachi paramba vanhu saka panonetsana vanhu kana panoramba navanhu panotaura mashoko akawanda saka isi kudaidza kuti macouples vazhinji anofanira kugara ari paminamato panyaya yedzimba dzawo yes okay ko boys zvinhu zvinoshamisa zvangachinzwa apa tichikumboshanda neside ramaingabo zindowanako ndiye munhu akwanisa kuwana mukana nekuti ainterviewe tinzwa kuti zvii zvaimbonyatsonetsa munoti kudii mukuru nesituation yekuti munhu agonogara 20 years 30 years asina urora ndosaita kuti chikunonzi kuchaya mapoto saka varume ende munoroora kudzimba ende munoroora vakadzi venyu kungoenda kungobvisawo paunobvisawo zikano handiteka ndisaka mnyona mazhinji munozotanga kuchema nematambudziko ekuti unoti uyu munhu uyu kana kutorwa mukadzi wacho mutenga kuti maita machiya mapoto saka mukadzi anoita advantage yekuti nini handina urorwa baba ava necha vakabvisa mumba kueda saka ndakutsvaga munhu anoda kundorora kune kuti chawaitamba ichichichi hachipambi ini mubvunzo wangu wangoda kuenda pekuti nanzwa muchizone vanhu uyai mugadzirisi tisemaloka titesese but apa now tine kesi iripo but kesi yemunhu asina kuroora for 20 years zviri possible here kuti munhu agadzire munhu asina bvira ambobvisira kana tsvakira ikuno ndopatiri kuti isusu kuisawo loko kunodawo munhu watomboona kuti munhu wangu ndiri kukwanisa kumucha se ndakamuroora handiteka kona wakatoroora yes kana wakamuchengeta unoona chiwa ndakamuroora ndikumitira zvese everything anazvo kureva kuti zvinobatsira kuti uise loko handiteka chikonzero zvese unazvo asi maserebhu mazhinjika nzandikaita kuti vazhinji vanhu pamaserebhu mazhinjika mumwe wacho mukunyadzisa because chikuitika chekuti muri kuda kutorarama upenyu pasocial media asi musina kudzimba uku anenge ari mawani vamwe tu futi vanhu maserebhu futi tofanira kuwana nguva yokumboshanyirana mudzimba umu tichinovaka kwakaimbira kwakamirira dzimba chaidzi kwatinogara handiteka pane kwamakaona kusina chada kuchitaura zvinoitika zvanhu chokuti vanhu chete tatenga dzimba muharare ngatiwane nguva futi yekuvaka kumusha inoti ndakaenda ndiri parufu zangu pamukuru wedu mazabanikura zakaria pachiweshe pamba pamba pamasango pafanira kuoneka kuti pamba pamasango inoti nembiri inenge nemuimbi tinofanira kuona zvinhu zvinoratidzika kuti shuwa muimbi uyu ndiye wataitira tsoka dzake wapaunzise ipapo saka takutopa chidzidzo kuti zvikuvanhu vese vaimbi vamaserebhu chero novasiri vaimbi kuti gadzirai misha mugadzira futi dzimba dzenyu kureva kuti vadzimai venyu vanofanira kuratidzika kushambidzika vanofanira kuoneka kuti muri kuvabata zvakanaka because sparks paunohara toziva kuteni kwako sparks toona kuti ndipateni pasparks apaimbaida kutodona kudaiso sparks aito saka ukona kuti zvinhu zvakawanda mukoma sparks zviri kuitika nemaserebhu saka maserebhu kana watonzi munhu uri serebhu kachitogarisa zvinhu zvani zvako saka toyaza izvo 20 years munhu asina kuroora une mudzimai apo uchito munhu nekumateziya akatometa mbiri mabanga mateziya pawakatombora masunge ana mainga uyoye kuti mainga handiteka yekuti wabada munhu asiri yeye andikona kuti ukona kuti tira mbiri the more time yacho da wakapusha kunoenda sefuto kunoroora saka tikuti isusu wangu asina mari because mbiri nemari zvintu zvakatosiyana zvinopikisana chinoitika ngoma sparks mari wakati the more time waita mbiri ndo the more time inoya mari yes munhu wese panguva yanotopisa pando the more time ndoyachi mari because song yako chiti yakata hit chete kuti munhu wese anenge achingo kuti uyaundiridzira ndopona saka kureva kuti mari iyoyo munhu anoidya chiti mangwana chaona futi imwe mangwana ndoona imwe song yangu iri kupisa kumana saka izvozvizvi handingatomboti ndivake unzi aitombotimbowaka 3 room ngatimboita kana kuti timboenda kuti wakana 3 rooms chechaidzo unzi aiwa 3 rooms ima ndinototenga imba ndokona saka ingoita zvinhu zviripo paground chakaka 3 rooms kakashongedzeka kanitoona kuti kari right handimapaona saka problem yatinayo ndeye kuti
tine chiti mari tichawana imwe saka ipapo ndanyadzisa. Alright. Ndofunga muri kunzwa muri Zimbabwe zvekutaurwa namukuru panapa kuti kana uchinge waita tumari twako wakayo mishenyu kuHarare muwaka futi mishenyu uchi yakanaka uku kumareserva because ndo kunogona kuzopedzisira kwako kwaunozochemerwa Ndizvozvo. Then kune vanhu vakaita sana Sparks asina misha angatingofambei nayo Harare. Aiwa utenga ikakude mashama tenga kude moko cha mastendi mareserva kutenga kunana dombo shawo tenga kunana notono kuna ndemba kunana zvimbo anditeka kutengesa mastendi utenga chireserva chako mukadzi pa holiday papa mukadzi omboenda pa reserve anditeka unoona huku nembudzi ari pa reserve motomboro waka wiki muri kupi muri koko manje vakadzi vedu avatomboda kuinzwa nyaya iyoyo achikonzero makuriro akaita mukoma Sparks like nguva takakura isusuka taitoziva kuti kumusha kwairwadza kugara kumusha because every day zhizha baba parinonzi badza rasvika inguva yebadza yekusakura badza ma1 saka mukadzi wese anobva chi makuriro akaita asi mazuva kwane mushonga wokuspraya ndopona tu kana iwe haunga iwe munda unongoenda kungodzira uchingoita active apo napo nemudzime wako asi kana mune mari munotorawo mari mutenga sipo sugar muti vanhu tisakurire munda animapona vanhu tisakurire munda vanhu free time atika akasike kudzvanyirira futi vanhu kuti chi ukanenge kuti unotenga kana zvihembe zvako kuberoko zvakadhakwa dhakwa uya nazvo zviri foobva kuti munhu tisakurire ndima inobva panapa kusvika kuweyo. Alright mukoma Sparks akusi kutodzvanyirira munhu yanga asitorina chinhu ichocho aiwa bari mashandisira kuti saka chinoitika mukoma Sparks kana chekuti iwe watsvaga zvinhu zvako zvokuti uende kumusha kunosakurisa nditeka saka iwe wakasvika aka kuno munhu ari kuda ano problem asitorina hembe bosi baba wamapsvika kumusha here mimi ndipo ndiona kuti hembe mbereka inoita nyowani kumusha vanhu vasashande bandikuti pane imwe ndima dzekupiwa vanhu pane kamboenda kuchinzi ndima $5 mukuru wangu zvendima manje anditeka ngokuti pamwe ndizvanhu unenge watwa utsinye zvavo zvendima asi $5 uza $5 ine painotoshanda usapane pandikatoseka zvangu vanhu vachitaura nyaya yamai vaiva kunzi amai vavo kurova mwana kurera mwana $11 kumushaga $11 inotokosha inogona munhu asitori ina $11 ipi iyoyo andikuona saka kunoona kuti mari dzedzi dzinotokosha kumusha mukoma Sparks because $5 munhu anogaisa mabhaketi mangani echibage akawanda andikuona ka saka kana usitorina wotoita kuti zvinhu zvitese zvifambe asi ngoto pamupacho havashaiki vanozobatirirawo vanhu because pana mwana unoshandisawo vanhu futi wabatira kuti sipa nchako panapa kuti urwe mutsetse 10 apo chitosvika mutsetse 10 shuwaka ama1 apotosa sipo yacho tingaita na $2 but iwo ndima yokupa munhu chamwari pa $2 handona hangu vanhu vachindiudza nyaya dzekuti ndangotsvaga gurusari ndikunopa vanhu vasakure ndakatsvaga zvimahembe zvemubhero ndinopa vanhu vasakure ndozobvunza kuti ndima yamuri kupa vanhu akomana kumamisha wakomusana aiwa asi chirikazocha kuti chi inokuti zvezvo zvakatokosha kutombowana notokuti isakura yapo simba mukaka achitokupai mari ingechitaura kunzi simba mukaka chinozoitika chacho kuti iwe kana uri munhu unogara unavanhu munzvimboka unofanira kuzonge uchiziva kuti mangwana vanhu havandibatsirawo pane rimwe dambudziko anditokuonaka saka auzoita zvokuvatemera zvirango zvekupfumeteka kuti shuga zvese 100 anditi unongona kutowapawo zvinhu kuti mangwana tikaona namangwana munhu asakura akachinyuta asasa kuti nenge yakandibatsira neshuga ndikuona ndikamubatsira kusakura nditeka kwachiro akasangana nemangwana apo anoona kuti hausi kubata hausi kuita advantage iyoyo andopona alright but mukuru gore rakupera iri ndonguye kusakura yacho but sina kutaura hangu nyaya iyoyo gore rakupera pane here gungano ramuchaitawo pane here minamato yamuchaitira vanhu kana kuti gore zvaratopera so zvatopera zvaenderana chikutoitika mukoma Sparks choti izvozvo tarapatikuteta kunoko musi wa19 ndiri mubulawayo 19 na20 ndinenge ndiri mubulawayo ndichitobata minamato nevanhu vese vakasiyana siyana ndichange ndichiita minamato mubulawayo along Mugeta Road panonzi pamatombo anditeka kana kuti along Mugeta Road I think my information is changere tichizisa vanhu ipapo anditeka pa Granite site ndipachange tiri along Mugeta Road tichange tiri ipapo pabulawayo pamusi wa19 na20 na21 tichange ndiri mubulawayo ndichibatsirana vanhu vese vebulawayo aino kuti minamato tiri kutobata minamato zvakasimba
ndichibva ikoko ndichange ndiri muno zvakare Harare muHarare ndabva muHarare ndoti Masvingo Mutare saka chatindira chitamina mato egore yese tichitobatsirana nevanhu saka tikuti vanhu vese vakasununga vari kuBulawayo vanofanira kuwana mukana wekuuya kubatsirwa nevane nzvimbo dzakapoteredza Bulawayo malocal center chamatakura tinge tinazvo zvese izvozvo chitamina mato zvakare back to center izvozvi ndinimi mato ahari uri kupisa kusejari kuNgoma Sparks vanhu vanenge vachiti tiri kunetsana mudzimba makapos aya tikuti isusu ngavauye nemapictures avo togadzira minamatoyo vanhu vobatsirika kulike kunana Australia UK tiri kutobatsira vanhu even online America vanhu kubatsiwa saka kana minamato yahari unenge chichinjitika minamato hari kakureva kuti pane zvatinogadzira zvatinoshandisa nehari sawa vanhu vachiswa muHarare tichitokanda vanhu muHarare baba pictures etu tokanda muHarare tomabhena tiita zvatinoita nayo mupi imomo chatiri kuda chokuti wanhu dzimire yes unoti izvozvo right now ukaona vazhinji vari kutora vakadzi vavo kuenda kunana UK kunana America kupi azoti mukadzi asvika kumbera kusvika kuchipanduka nevarume futi vakuti vachienda kupi ikoko nemabhebhi futi avo wasvika futi koveobva ata se otopanduka saka umwe munhu atoti ari muAmerica anotora kana muUK anotora advantage yekuti ungoti hai atongopinda muUK chete otogadzirwa mapepa autotiza mukadzi saka kuna kuti zvinhu zvinoda kuti chikoitora munhu ototora munhu usingavhunduki saka isusu kuti vanhu vanenge vachida kubatsirwa nemalocal center aya kunana Bulawayo kwati kutoenda kuti tichita local center tichita mhiko dzeminamato uri serious wokutogadzira vanhu vanenge vachiti isusu tiri kutambudzwa nemhepo saka zvinhu zvakawanda zvatiri tichiita saka chero nhasi kuno kuZimbabwe kuno kuHarare tiri kutoita minamato ipi futi iyoyo parugare paAC35 muna mambo okay no problem tanzwa mashandira munoita nemabatsira munogona kuita this holiday but pane zvinhu chitinetsa muna Mwari like izvi chiti macases atiri kunzwa vanhu vanenge vachita se anenge vachiurayiwa kuna Guruwe uko vari kuurayiwa ndachiverenga article yachedza tana kureva nepesi storyboard zvokuti manumbers akutosvika kuma15 andini so imimi semaman of God hamuna zvamunokwanisa kuitawo here kana kuti munotiwo chii kuna vanhu vari kuita zvinhu zvakaita seizvo uri kuona kuti paGuruwe pashata because pese chiri kumhanywa naye maurayirwo ekuti vanhu is dangerous like izvi ndiri kuona kuti mamwe matv vari kupi vatiri kuGuruwe ikoko kufamily imwe ndonzi ino wife waurayiwa family 1 saka kunza kuona kuti vanhu kutotura banga kuuraya munhu vanhu vane utsinye muNgoma Sparks pati chitatsa kuti ipapo kungoti vanhu vanhu vefamily ndo vanofanira kuziva kuti munhu aurayiwe vanofanira kuzivawo manyamanyawo wobatsirika isi vanhu vaMwari tichikurudzira vanhu kuti vanhu kana musati maviga vanhu manyai mubatsirike munhu adzokere kupi kuno munhu akamuuraya yes because vanhu vanofunga kuti kuuraya munhu zviri nyore kune mafamilies asingaurayike like uno kuti pane imwe yetu wekunyanga yandikanzwa yemunhu akati ndakaurayiwa akabuda ngozi munhu akaziripa mombe 190 this year yes this year 190 mombe dzainzi dzinofanira kuti dziripwe unzwa vachitura kutsipika asairamba ita sechiti achimuka achidadza kuti iwewe ndiwakandiuraya newe makandiurayira pakati saka una zvozvo zvika vanhu vanofunga kuti majokes zviriko saka vanhu vakadai vanenge vada kutombomutsirwa mweya wakadaro yes because baba vanhu vanouraya vanhu zvinorwadza kuti munhu unourayirwa mwana unourayirwa hanzvadzi unourayirwa mukoma handitika like anzi vaitouraya mwana ari kumombe inodza kuti mwana kuti mwana andabvudza mambo vanhu kutonzi munhu atauraya ikoko saka dzimwe dzenguva inenge yanyaya yemushonga inenge ichitoitwa futi papi ipapo mari uchiwazi akutowandisa munyika vanhu kuda mari nenzira dzisina kunaka saka isi kuti isusu vanhu dai tawana mari nenzira dzaMwari zvakanaka zvokuti zvinotiriwaraidza chaizvo kuti kana mari wakutoijea kuti aiwe imari yandikabva kusakurira iyi imari yandikabva kushandira pakati saka than pakuti wakauraya munhu wakuti ndadeura ropa remunhu is bad right ndimubvunzo wandinawo ndibvunze ngozi inomutswa here kana kuti ngozi inomuka yega no ngozi kuno vanhu vanotogadzirwa mwe munhu angona kuti tachiri mudiki anotogadzirwa opiwa chikafu chokudya zvavanopirwa nemushonga ichichi yavanopirwa nzi vadye kuti kana akada kuurayiwa munhu amuuraya wese iye akangouraya chiti anomuka kune kuti imimi una kutogadzirwa ndimi baba Sparks mwana wamutozvara ipapo imimi anotongobuda akadaro futi mwana iyeyo yes because pane ngozi yekutoti kutoenda kunogadzira paguva direct yekutoti imuke munhu amuke aende kunorwisa saka ngozi iri pa2 pane yekuti munhu anogona kunge baba ndiyo sekuru ndakagadzirwa kudharadhara asi wakatoti vanhu vese vanozvara vese
vanenge vakatogadziwa kudhara. Okay. Yes, usati kuno vamwe vana kuti vamwe ndoziva kuti kune vanhu vakutiti kudhara vaita kana chimaki paziso apo. Mwana wese anozvarwa anenge ane chimaki papi paziso. Yes, I think nambo anenge ane chimaki paziso. Avantoziva kuti ma-DNA test atori correct ya kutoti uchitongorora mukadzi wako chete achitongozvara mwana vanotanga chete paziso ivo pakuti maki iripo here vandokudza kuti ndiwedu ndisoko wedawa ndinzo wedawa anditeka vatopedza vatoziva handimokona wamanotarisa maoko chaichaiya maoko evanhu yakatosiyana wamanotarisa maoko chaichaiya kuti no but ini yangu yafana naonangu iwo ndondasaukatasa mwana ndi wako zvinhu zvese manengine zvakatosiyana maoko evanhu ese andimapona. Saka kureva kuti vanhu vaigadzirwa kudhara vachibva vachikura vakaita sei vakadaro. Saka nyaya yekumutswa kwemunhu ngozi itoripo, munhu anotomutswa. Munhu vamwe vaigadzirwa kuti aurayiwe anditeka. Yes, tasonyudzwa vamwe munhu angoti ndikapaipa nhingi akauraya munhu asi hatina ngozi yatikaona. Asi tasoti munhu ake akauraya munhu ukatomuona anditenga akapfeka masaga ndeimwe ngozi fitiyo yekutoti munhu angona kutambudzika baba haana upenyu hwanofa akawana chinhu chakanaka kana mari chahafa akaiwana anenge aingotambudzika chete chese charonga chasingindonera pasi. Chikonzero akasaidzirwa mweya unzi ngaamborarama upenyu hwemasaga. Alright. Yes. Alright. Lakuti tizokubvunza henyu kuti muzodza muri Zimbabwe zvinhu zvamunokwanisa kubatsira nezvipi but totimbokurukura nyaya yekuduke and slaying. Imi makaona movement yekuduke and slaying now kuti ane time muchiona mavideos achibuda zvinenge zvichiitika ikoko ende mutambo ndewakadzi chete munoona sei mutambo? I know kuti vakadzi panapa nchitaura nyaya idzi vachandituka. Okay. Asi ndozvokushaya zvezvi zvanditeka zveduke and slay zvezvi zvanditeka vanhu ipo paiva ndichamusutoona makutopromota dzimba dzavanhu dziparare zvichiitika kuduke and slay zvezvezvi. Because chikonzero chikuitika paiva ndechekuti one vanenge vari vakadzi asi kune vanhu vanenge variko kwemavanhu wana anditeka vanenge variko one two kunenge kuchifarwa kuchimwiwa doro andopanzisa nditeka mukadzi wako ari kuenda kwemukadzi wako angasingadhakwa angasingazvokudhakwa mukadzi paitongosvika kuti muduke and slay meba akutoona zvakawanda mupi imomo mumwe munhu opa kutodeedza kuti amwe munhu opa kutofa. Saka duke and slay ka imimi mukuiona chidzidzisa chii haina dzidziso yari kuita bako vanhu asi medzisiro mangwana ndoda kuti vanhu vabate kutara kwandiita panapa mangwana duke and slay ka vazhinji muchachema nayo. Tipei go tipei another yemone vanhu vazhinji vachachema because dzimba dzakawanda dzichaparara asina kunyeberai. I know kuti vanhu vazhinji vachaturuka panapa kuti kupiko iwewe nokuda kuti iwe haukwanisa kuti uendeko indikwanisa kutoendesa mhuri yangu kumafaro asi mataipi emafaro aya anditeka kuye vanodzidzei da kukubvunzei mukoma Sparks vari kudzidzei ikoko kupfeka mamini here kubuditsa matumbu panze here ukuona kuti nyaya kutarisa kuti iwe ukuendesa mukadzi wako ikoko ari kumbira kudzidzei. Saka duke and slay mukoma Sparks ipei gore 2 years muchandiudza kuti chii chikuitika because vakadzi vanga vakatowanda baba vakadzi vakaipa vakadhakwa vazhinji vacho vanga vakatobatwa kuti mbichana nditikuaniteka kuti mbichana ba. Saka munhu paanenge atobatwa ka obviously mangwana uchamurambidza kuti mafaro akuendwe makutonetsana mumba andakaenda wakatanga muti endai kuduke and slay aendai kuanditeka achidzoka futi mangwana achanza kuti jari kubudiriro kana jari kubulawayo ubva kuti ndidobva svika kubulawayo richakwati dzako atokona udededede 2 minutes mukadzi atopanduka. Like vazhinji vakadzi vari kuya navarume vazhinji vacho vazhinji vakadzi vako usati vakadzi zanozoda kutofurana kuti kugara wega nekuri right usingu uri right usingu ustresswe bozi wakatozvishandira mari dzako uenda uzvijira mari dzani uzvijira mari dzako inyaya yekuti munhu akatadza kugara mumba andopona. Saka akutasi akutonatidzwa zvake saka anotanga kufluenza vanhu vakawanda shamari kutamba unozi munomurume gara mumba shamwari kuri kufaya kunoko unozanditeka uyandoona kuti uyandoatonakiotaasaka ikanditosiya chi ikanditosiya baba wari kudheni haashainika kana ndamudza kuenda ikoko kana kuenda kwedu andopanzisi. Saka in short munongotaya kuti zvine vanhu vanoenda kuduke and slay vanenge achibichi kwano vamwe vakatenda nomwoyo wakanaka
asi zvavachadzidza kupi ikoko zvavachadzidza ikoko zvachimahwane ii ndaifunga Duke and Slay zvandaifunga ndaifunga dai izvi zvinhu zvokuti akuzoenda varume maartist vachizoimba vachiteka dai kwaita zvokuti vanounganidzana vakadzi kuenda namai chisamba nditeka vachidzidzisana magariro emudzimba kuenda namai chisamba kuenda vanhu vamwe vanoenda kupi ikoko kungori nevarume kungori nevakadzi cheta ndokwana nditeka vakadzi havazvigone zvokuzvimirira vega right indi kuti hangu havazvigone saka isusu kuti isusu asana machisamba vakwanisa kui pezoende kwa madj anongo vazirimo zvawanditeka vanongo nezvemakamera asi kuchiimbwana ana Dorcas Moyo kwaimbwana vamwe vakadzi mona nditeka maonero angu iyayo inasi kuti vari kuimba vari wrong asi tikuti isusu maitiko anenge achita kweke basi kweke inenge iri fugu ndikona kune kusina kutombo zviri proper andokona like ndona mukadzi vachitenderera mavhidhiyo anenge achitenderera unoona mukadzi uyu wanzi asi anenge ari mukadzi wemunhu ndinoona nditeka like saka kuona kuti isusu kuti isusu dai kwaienda ana mai chisamba kuchidzidziswa like zvemudzimba chichi vachitovharirana vega kupi ikoko nzi amai nenge vanoziva vachibhutira kuti andinokumbira kuti umboexplaina zvaunoziva wanditeka kwati zvaitibatsira kuti dzimba dzedu dzerese dzinoedza kutomira chese vakadzi totaiwa ngavaende kupi ikoko anonakirwa stereki ikoko because vaona kudzidza zvakaita zvakanaka andoko chero vakazotanga kusima zvavari vega ikoko asi tezoti zviri right andopanzisa nditeka zvabakopera zvakaita vaenda kundzidza zvakanaka than kuti ndikutuma mukadzi akuenda kuDuke and Slay akuenda kunodhakwa andokonaka pedzepo akutoya kumbana 11 okuro 12 okuro wamauto after advantage iyo ndipaona zvikomba zvawofiti ipapo vachinji vacho ndoratidza kuti tichiti kuDuke and Slay 11 okuro saka dzimba dzakawanda dzona kutosheka indiona sekuti panoitika zvinhu andika zvinhu hazviitike kuDuke and Slay ndona hangu varume vazhinji vanoti vakadzi vedu ngavaende kuDuke and Slay chichichi but vanofanira kubata this one vakadzi kati vanhu vazhinji havadyirwe kuDuke and Slay but paprocess yavanotanga kubva ikoko vakuenda kumba kati process yavanga vachirova kubva kumba kuda kuenda ikoko pakati papo ndo panodyiwa chii panoitwa zvese zvafana nemayouth zvonzi mayouth ngaasangane Tuesday kuchurch andika na7 musambofamba kafunga kuti mayouth aya anodyanana nguva yeservice no kana kuti haauye kuservice anotouya but panguva yaari kuuya ndonguva yekudyiwa mukati panguva yazodzi bebi ndakuperekedza tiperekedzane ngatiperekedzane ndonguva yandese yaanozodyiwa saka akangori kareminder one kachenjedzo kune mafelo chi isarisi kuti isusu vanhu vasaendesa vanhu vakumafaro bose vamwe chakatisangana kumafaro andopaona asi kuti isusu vanhu ngatikoperei tsika dzakanaka chinji chikanzi chiDuke and Slay checheka aino kuti mapromota nezvavanenge vachida kupfuma handiteka asi kuti isusu ngavambozvidedza vachirana machisamba andinongoona nditeka kungoitwa zvinhu zvinenge zvinokangodzidzisa ine zvosati kuna varume nevakadzi zvakatonetsana mudzimba zvinoda kuti wakandishayira mari ndiende kuDuke and Slay ine zvosati vandikuita kunoko kuna varume nevakadzi zvakatoshekesana mudzimba kuti vaona kuti ndiende kusiya nditeka saka kuona kuti is wrong saka hazvikoperwe zvinhu zvazvega ndikuti isusu vakadzi vari normal musakopere zvinhu zvakadaro munhu ziva mamiriro wako woziva upenyu hwako hapo anzi chinonzi siya ndo chiri mumaoko chiri mumwoyo chikwanisa siya saka isusu kuti mukomasipakisi vanhu ngavakomborerwe vanhu vanakirwe asi vachiziva Mwari mapanzwisisa yes saka isusu tiri kuti kubulawayo mukomasipakisi tichange tichiita zvakasiyana siyana maback to sender malock sender vanano varume vakaneta mudzimba varume vasingapise miri vakadzi vasingapise miri saka minama tisatinge tichigadzira iyo yatinenge tinayo yatikatoprepare kuti ndinayo kupi kubulawayo saka tuti 19 na 20 tinenge tirimo mubulawayo alongside Mgeta Road ipapo ndo patinenge tiri pagranite site saka tikuti vanhu vese information anoibata panamba dzedu dziri pasasapa vachinzwa zvizere ende tikuti vanhu ngavauye vatiriponesa parugare pane hari iripo pane tsvimbo zvakare tsvimbo yemapumangozi ndonguva inoungana madzinza inoi vachifambira kuzororo saka kuti panguva yezororo apa vanhu ngavawane nguva yekusvika vachibatsirwa zviri kutambudza madzinza mavo yes thank you very much mukuru amene muchine mamwe mawedzi zvakatokomborerwa naMwari zvakadaro mukomasipakisi vanhu ngavaitwe zvakanaka muri yeZimbabwe chiri vari kunze kwenyika tikuti makabata madzibaba masango munongobatsirwa
ende ngawatarise face yangu iyi kuno vamwe zviita ndisana madzava masango kuzi aiwa face ndiyo ino iri panapa. Okay. Saka muri Zimbabwe ndofunga muri kuona chiso muri kuona face ya mutumwa ndo mutumwa kuna vaya vangati chema vachiti no takatumira mari kuna munhu asiriyo kana kuti taibatsirwa nemunhu asiriye zvinhu zvangu hazvina kufamba. Ava ndo mutumwa masango amunofanira kuti muziye nekuzozivawo kana voice kunyange ukakufonera unofanira kunge uchiziva kuti voice yatakambonzwa kwa DJ Sparks here ndiro same voice iri kuita seriri kutaura. Thank you very much for watching, for supporting. Don't forget to subscribe, like and share. With that,